dzakaenda dzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kuti kwandiri kuita kunoku. Nyaya ndanyanya kuyangu nayo yakananga the main or major story yandasangana nayo kuti komura vaita sei zvakare handiti nekuti zuro vakabuda vachitadza kuti vangu vari kukoti ndozvandakaona asi vhidhiyo iyi ina handina kuiona kupage kwavo vhidhiyo iyi ndakaiona ichienda kune mamwe mapeji tisingazivi kuti muri pane zvavakazondoposta here afterwards kuda vakaposta takavati handizivi asi veko handijeni vaposta madetails econtent yakanyorwa neve-H Metro saka ndo source ine nyaya iyi ve-H Metro ndo vakanyora zvavakanyora mascreenshots acho tinawo saka ndichangokuverengera exactly zvakanyorwa neve-H Metro acho kuti ndisaskipa mamwe madetails ndobva zvanzi magistrate warns Maititi controversial comedian Felicitas Murata, also known as Maititi, was given a stern warning by the court on Wednesday over posting the contents of her case with former friend Crystal Smasher. Presiding Magistrate Sharon Rakafa Stanley warned the two estranged friends from posting the merits of the case on social media after Crystal lawyer made a complaint that Murata was discussing the issue on her Facebook page, which has over 500,000 followers. Murata was asking to clarify the position, and she told the court that she did so in retaliation to what her rival had been posting on social media. This fraudster has been paying bloggers to talk about the issue on social media, talking about my family and personal life details only she had access to as she was my friend. She is a scammer and fraudster, so people are definitely talking about her, so can't blame me for that. I only posted once yesterday about the issue after I had noticed that it is getting out of hand. All the people whom she owes are out there waiting for her, she said. Faced with circumstances, Magistrate Rakafa said, although no proof has been tendered with magistrate faced with the circumstances, Magistrate Rakafa said, although no proof had been tendered with regards to the sub-judice alleged, she was going to warn the two posting any material regarding the matter that is pending before her. Allegations are that on September 28 at around 0600 hours, Murata was not feeling well when her personal assistant Mopower Masimba Gombe phoned Smasher to go to Murata's house and ferry her to the hospital. The court heard that on the same day later that morning, Smasher took Murata to a local hospital where she was treated and proceeded to the bank where Murata intended to withdraw some money. Murata reportedly withdrew $6,000. Then Smasher drove her back home so that she could rest. And when she got to the house, Smasher, Koma, Gombe, and Patricia JK were sent by Murata to go to Mount Habden Children's Home to donate chickens. On their way along Loma Gundi Road, Smasher reportedly told Gombe that he was just Maititi's puppet and was just being used for nothing, as Murata was a moving grave who would die anytime soon, and added that if he was clever, he would take all the money and use a pillow to suffocate her to die in her sleep. The court heard. Zvikanzi, Jaka reportedly then asked why Smasher had all that rated since she was regarded to be a close friend, and she said she uses people for nothing. And then Gombe and Jaka returned home, then advised Murata of what had been said by Smasher, prompting her to file a police report leading to her arrest. The matter was remanded to November 10 for trial commencement. Strike Matongere appeared for the state. Source H Metro. Do Shandawana
pazvinhu zvese ndangoti ndiverenge exactly zvakanyogwa muarticle isi so that handizoiti misinterpret zvimwe zvacho nekuda kwokuti pamwe ndaposhekwa nechirungu zvakare ndo zvavataura pamusoro pezvinhu izvozvi kuti uri kuposta sikazoti uri kubhodherawo mabloggers ndianokuzi handizozivi ipapo asi hanzi ndo zviri kuitika panhau iyoyi vese vapohwa mawarning ende ndobva vamwe vabuda vaposta vakati maitisi vangu vane masecurity avo ikoko futi kupeji uku kuti hanzi security zvikanzi maititi ari kupisa chaiko cause ari kupostwa kwete zvekutamba impingaudhi wemashuwa ndivo vanobvira social media. I give it to her 100% nani nevamwe avo zvikanzi nevamwe Cat family, are you there? Mio, keep it up. Mura, nevamwe handiti. Saka todzokera futi kumacomments kuti tigona kuti vanhu vanga vachiti kudii nepamusoro pearticle iri rapostiwa. Zvikanzi nevamwe murume wani uyu ari kuita bodyguard rachikiti. Zvikanzi so this whole case is based on hearsay here kuti Ningi akati zvakati ndo pazvanzi ndaudzwa naNingi chii kuitika. Konyaya iyi inyaya yemakoheka kuti inyaya yeyi vamwe ndokuti imagine I hope they have the evidence to back up kuti ndo zvakataurwa nani nauya uye wacho anorekwa uyu machikwereta zvikanzi munoda kuzviita ndimi mega maZimbabwe celebrity ninyaya dzenyu idzi nekuda kwei posta nai futi mapiwa warning mumwe achapindwa kujeni nekuda kwaizvozvo inini like I said handisi kunyatsa kuzva kuti vakazondopostana vachiti kudii uyu wakatuma mwana wakaposta here uyu akatuma mwana wakaposta handisi kuziva kuti chii chanyatsa kuitika ipapapo zvavakapostana zvacho so usiku pamwe zvakabviswa handisi ndakavata handizivi zvikanzi iyi inyaya yemakohwa meaning the friend ainyaya nevashandi vamaititi chashamisa hapana maybe because hatisi macelebrity iwo macelebrity ndevamwewo avo so what's the crime here toda kuhuswa kuti crime ndeyeyi handiti kuti waindisaita kuti wandouraya munhu yeka kuti chichikuitika ndokuti vanhu vachine confusion kufunga kuti chichikuitika zvikanzi nevamwe inonzi your word against mine nevamwewo avo vamwe vakati $6,000 vakawithdrawa kupi like you said I don't know ndangoverengawo chi zvakanyogwa muarticle umu zvikanzi nevamwe nzvimbo here dzina ugadhijeri bodyguard kuti vagorova vanhu handisi kuti nekuda kwei I know Christos Masha kubva kare ritsotsi takambogara pasame house kuBelvedere vamwe vakati murume wani ari kuitiswa kudai uyu ari gadhijeri kati unogoitwa sei handi unongwanzi ndokubhadhara unongotoshanda zvoto ndezvipi zvinani kuti wosara wakagara pasi pemuzese usina chekubata kana ruviri kana $20 kana $10 usingaiwani kana kuti kuinda kundomirako utsire kwamuri achikiti opuwa $10 yako wana kutengera mburi yako muriwo wobhadhara renti ndezvipi zvirinani ipapo pakati pazviri two zvikanzi avo undertaker ndiwo security vacho here asking for my friend zvikanzi magistrate manje anotonga nyaya yaiitika kunze kwekoti manje here chii chiri kuitika I don't understand mabodyguard here ayo nhai imi kana kuti chii chikuitika something is not adding up to this story. Why is it that mese muruda ngonzi ndini ngada kuti say ada ku targetiwa indikati I don't know. Iya isindebeli. Umama lo unzima bakiti I don't know kuti zvinorevei. 28 September withdrawing $6,000 mari yakwangwa kuzimu zvekudeveri nevamwe I don't know pamwe vane limited withdraw yavo yangu ane nebhegi ravo isatingazivi zvikanzi nevamwe ko iye wani mukadzi uyu ari kupa wani chihera information yamaititi chihera achitaura information yachoni achiti ndakaudzwa naNingi ndikuda ngaagare pasi uko zvikanzi naye zvako
naye zvako iye zvino kubva maititi pavakangoziva kuti nyoka ari kuburitsa information achinopa chihera, iye chihera haasina source of information, achiri kumbomunzwa here achitaura zvaamaititi maititi chikwereti ngavakwana. Achiti zvino zvikanzi maititi she should report about that cause chihera akataura imwe information inorwadza yaaitukirira maititi of course zvichikonzerwa neiro zimudzimai ndofunga iro riya wacho vari kutaurwa uyu ndevamwewo vadiro hatiziviwo. Manje pazvaari chihera akatadza kungwara achasungwa iye asina kana pedhi rekuti se rekumwedzi regai anyengedzwe nevakangwara akapusa. Ngavamuripotere maititi vamusungise nekuti akataura imwe information iri private yanga isingazivikanwi nevanhu about mura. Ina anazombozifollowa hangu nyaya dzacho nekuti wakanga wotaura kuti chii asi ndakangozonzwa kuti hanzi kune zvakazobuda zvichinzi wazonzi yabviswa mapicture ndozvandongoziva ndikati I don't know, ndikangonzwawo nevanhu vachitaura kuti I want to follow because zvimwe zvacho ni kwazvanzi ndapuhwa nevanhu handizozivi kuti munhu vanenge vachiyekerera kana kuti vanenge vachida kuachivha magozi avo oti kunopa munhu information vapa information ye wrong information uyu oshandisa izvozvo kufadza mafanzi ake. I don't know, munhu une maitiro anoita ake iyewo uyuwo ndo maitiro anoita ndofunga nhau dzake asi kuda information waipuhwa nani hatizozivi kuti waipuhwa namaiyekera here mavenue vachoni. Zvikanzi nevamwe kufacebook inotoitirwa serious kudai here tanga tisingazvizivi ndevamwewo avo zvanhamwe nobody can stop rege hazvina kushata. Zvikanzi wasu ari kupinda papi vamwe ndokuti anonzi Patricia Jack akwana papi naimi zvaatove bodyguard here kana kuti mukuti chii. Zvikanzi ndiye akarohwa anotovemowo munyaya, handiti akarohwa naaccused here. Sasikatozvizivi. Zvikanzi asiriye wekumbobvunzwa mumakuwa kuzvilast year here mumastriti uyu ndiye iye panyaya yadadiso paye iyi uyu akanyanya shemu. Ina handimuzive futi Patricia Jack wacho, I don't know him. Dadiso wacho handisi kumuziva kuti ndiani futi asi vanhu vangu vachingotaura macomments avo. What has she done? Link iyo inyaya, link iripo asi ndokunga munhu wangokona kundoverenga chete. Hazvina kushata. Ndodzo dzimwe zvandaonawo zvangu kumafacebook street tikati hazvina kushata. Then tochienda pane imwe nhau yani yavanonzi prophetess vekugweru kwanzi vanofarira mumadzimai asi vakasendenziwa for 11 years. Nhau yacho yakakurisira zingamboti kuti vanzi vanoti hanzi ndakanga ndati munhu uya kumbogara kunoye munhukadzi wounonga ne 32 years asi hanzi vakamupa prophecy yekuti iwe uchazororwa nemurume unonzi nhingi murume iyeye hanzi ndi achazokuwa uchasangana naye oita murume wako hanzi ivo manje mai vave ndokubva vatanga kuindira mudzimai uya vachiita semurume iyeye hanzi zvakaitika for 4 days ndobva vati iwe usazvitaura kuti ndozvaitika nekuti ukataura it means kuti you will never get married nemurume wandakakuudza wandakakuprofita. Ndobva vamunyengedzera ndofunga ne16 US dollars and eco cash. Apa pawai murume wacho wakanga wanzi unonzi Stanley ndiye uchamudi ucharoora musikana uyu. Ndobva anoripota ndofunga nenyaya ndobva yadi ndobva ati inini mukadzi musika wakandori katanzanzi ndakaisa trust yangu muna prophetess ava asi ndo zvavakazondiita. Ndobva vanzi 11 years asi ndofunga dzimwe mbiri dzichabviswa wota 9 years vari mukati mejereka. Hatiziviwo zviri kungoitika zvakaoma zvogadza ndozvavakwanisa kutaura. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.